Jirko, Albright, Shitu, Upright, Human Masterpiece. Somebody, I will keep the fight. Nakatita zvakawanda ndichikura kuti vanotofanirwa kutura kana ngwere ichipfuura nekuti ndinenge ndichivatsiura. Vamwe vanodhura vachisimbisa kuti vari kupfuura zvidhura zvinohura vachifunga kuti pamwe tinonyura. Ndakazvidzidza kubva ndichikura kuti nguva inouya inopfuura mukuvhara kuvhura mangai kana mutakura kuyenda kuuya tinoimba haleluya. Vanagogo vana mbuya vedu vanotoziva kuti Jesu achauya achauya Jesu vachauya vachauya ichauya. Saka ndati dambudziko iri richapfuura richapfuura. Tozviziva kuti kana tichinge tagura tinenge takutoti munenge mazviona vese vakakura vachitamba namo vanokwanisa kupupura nekuti ndinozviziva kuti asi yakufanirwa kutura. Kana yazva kuti nini ndiri kupfuura namo anofanirwa kutiza anofanirwa kuiza anofanirwa kufriza obva aramba nekuti ndenge ndakuuya anonyura. Kana ndichiuya garai mamutsiura. Saka vanofanira kutomupa advice nekuti kana ndikamuchisa paadvice it will never be nice nekuti ndichamutitisa ndobva ndamufushira ndobva ndamufukunura twice ndobva ndamuratidza kuti andizi yake size. Ini nditori oversize plazi guys nditori puna siri nice plazi ndinomurova futi mbama twice ndobva ndamuratidza kuti inini I'm an element of surprise. That's why I could dance so. Dance so nice, dance so cool. Dazira ati kunge Noah arikuvaka aki kuhandaki ndichiti vakararama ilaki ataki isusu wino look back kunge munhu arikugerwa zuda pamusoro perimwe zuda tichimu charazate tikida akaita sell out anove akatengesa zvakawanda ndichikura kuti vanotofanirwa kutura kana ngwere ichipfuura nekuti ndinenge ndichivatsiura. Vamwe vanodhura vachisimbisa kuti vari kupfuura zvidhura zvinohura vachifunga kuti pamwe tinonyura. Ndakazvidzidza kubva ndichikura kuti nguva inouya inopfuura mukuvhara kuvhura mangai kana mutakura kuyenda kuuya tinoimba haleluya. Vanagogo vana mbuya vedu vanotoziva kuti Jesu achauya. Ngwere iri kupi uchati mayusi anogara maputi. Kana muchide uya imuone hondo yatinotanga kunge yepairaki inonzi Wastag iri yekumasasa masasi paki asi hamti damti ndichiti vari kuti vari kufunga kuti tichawana kashotime nguva ipfupi ndichiti handisi youth kana kuti mufana wakapfupi. That's why muchitondiziva kuti ndini ndinoshupa but ndisiri babashupi ndiri munhu wekuti ndodhakwazve negoma mapipi. Ndichiti ko polisi yacho ndeyipi chota vekubatidzira moto tokunya machisa kuvavesa charatidza kuti tikuda akaita sell out anove akatengesa kubva kwati mabhaya akatenga wacho tikuvada newacho akanoireta akasiyaipeta mukaiketa mukati hamuchaneta tichoti asiziva kuti Jesu ari kuuya asi nguva yenyu iri kuuya. Hunge munofanira kutokuya baba kana kuti tange hukudza muri kupfuya nekuti zvimwe zvacho babaka zvino zvingoda vanhu vanotenda muna jaji vanokwanisa kuti haleluya hedu nguva chauya tikutoziva kuti isusu takazvarurwa kuti tiita malegend present tichiti ndine hebheti wedhanso achakuisai shebheti munzeve achirwa bararare kwatevhesi ari malevels akapfuure kwalevels tinenge tine peposi. Vachangoramba vangori mujinga vari madinga vachingonzi aiwa ashinga kushinga bishinga kushinga kulinga mutsinga kana muchizviti muri mbinga aiwa mutonatsonomira man.